Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mitipo ndivanani? Musasunge zvenyu makumbo museyamwa. Sekuru heti yenyu ngainyatsoenda kuseri kana kutomboibvisa. Mhofu. Zvino chero mukati musiyamwa eh. munongoti mhofu zvezvipedzi mhofu izvi zvekuda kupatsanura nazve vanhu venezuro zvekuti aiwa baba baba ndi mhofu chakati eh. aiwa amai tiri mhofu chakati aiwa takasiyana ah, ah. Mabva kupi? Bowera? Ya, Bowera. Kupi kwacho? Kwagaza. Ndipo pedyo chaiko nekwandakambosvikawo, ndakambokusvika. Ndakambokusvika kaviri. Nemhuri dzinokwana kuita mbiri kuBowera ikoko. Ah, rimwe ringe gore rakapera paseri. Ndane nguva ndisati ndatsirwa kuBowera. Sekuru kwazivai. Kwazisai changamire, taikazivai changamire. Kunobviwa kwakadii? Hanzi kwakadii kwamabva? Ndimwe muna upenyu nemhuri. Pamusoro yemuseyamo yangu yekuti mukurukure nasekuru. Saka iko zvino chamuchabvunzwa chese nasekuru chamunoziva ihongu chamusingazive kwete saka pari kushanda mhinduro hongu kwete hongu kwete nechavanoziva nechavacharamba ini ndichati hongu ndini chavadairira hongu changamire saka muchapiwa nguva nemukana wekuzobvunza sekuru vapedza zvavo matare avo nemi zvakanaka saka tichaita ndimi eh, saka tichaita kudaira tichikasika zvinonzwika ndizvozvo musadairire pasi tinotenda rakanaka mm. Mhofu mukoma ndimi matsikawo mukati mematare ekwashumba ndati mhofu rega ndikurevedze ndichiti mhuri dzekwako dziri kudzungaira mukati memasango kuti dzibate chakanaka mukati memandya ekwavo zviri kuramba kuti vange vachienda mberi neupenyu hwavo zviri kuramba vamwe vari kutadza kuvaka dzimba dzinoita chin'ai vamwe vari kuvaka dzimba vachidziputsa vamwe vane utenda orinzwa ndiri kureva Ganimoti kweshava. Ini ndakaberekwa kwashava ndozamu randakayamwa. Asi homwe yakayamwa kwamhini kwana soko ikoko. Uchazviziva. Kune munhu akambobvunza akarobata achisvika pa. Eh. Zvikanzi sekuru ndoda kukumbirawo kubvunza. Eh. Ukama hwenyu naRobert huri papi? Eh. Ndikati i i kureva ini. Eh. Zvikanzi aiwa ndoreva munhu wamakagarawo. Ndikati hati sekuru nemuzukuru vai. Ah, ndakazviona ini kuti sekuru nemuzukuru ava. Nekuti ndakatarisa mm. zita raRobert rimwe racho. Neiro ndakaona rakadini? Rakafanana ndikati ah vanhu ava ndevamwe ndikati aiwa eh. isu kwedu hatirasani. Ukama ukama. Ah pane zvandabva ndatofunga. Ozondiyeuchidza. Zvadaro mhofu yemukuru. Ringira mhuri dzako kwadziri kuenda nekwadziri kubva hapana. Dambudziko riri kuitika mukati memhuri yako yaane nguva nemakore zvichingoitika basi. Asi mhofu nhau iri pano tisingadi kupedza mwaka wekwedu. Ukanga watarisa iwe nhamo dzako dzichidai, makambofamba here makasangana semhuri makawanda kudaro makakwana kuti regai timbofambira dare remusha? Ah, kwete. Asi iwe makore ekare waidotekaira uri woga mukati mematarika iwe. Uchinofamba mukati mekufamba kwako chero usati waane mhuri waifamba mhofu. Uchifambira upenyu hwako hwaifambira hwako pachako. Asi mhofu iwe uri sekuru wangu asi rega ndikutsanangurire. Handikurudziri ndogara ndichitaura muromo iwowo. Kune vapenyu ndinokurudzira rinonzi chokwadi pamberi pekurarama nevadzimu. Mhofu kufamba kwenyu kwamaiita maifamba hungu muine zvamaida kugadzirisa asi makanobatiswa pasipo mhofu. Mhuri dzekwenyu kana hama dzekwenyu hadzikunongedzei? Hadzinonongedza. Chikonzero wakambozvibvunza here kuti chii shava? Kuti ndizvibvunze eh ndakambozvibvunza. Ukati kudini nezvazvo? Ndikati hangu ah, kuda kungondivengawo kwavanoita. Havangangokuvengi nekuti mhiko dzawaipiwa mawaifamba mun'anga unodziziva. Wakadini kungotendera kuti padai mhiko dziya? Ah, kuda takukanganwa chokwadi ndakukanganwa. Wakadii kungofunga iwe kuti aiwa pada mishonga iya yandaishandisa makare kare? Nekuti mishonga hauna kutanga kubata ndizou. Wati wane makore nemakore uchiteketera mishonga yako uchiibata. Chero nemisha yako chaiyo ndika ndikaenda pabhoira pamusha pamufa apo. Hongu changamire. Ndinosvikotimbinura nemishonga iri paruwanze pamufa. Eh, zvamuri kutaura ka eh, taipuwa muteuro tichinamata kumadzibaba. Aa, handisi kutaura zvemuteuro pano. Mushonga. Ah, mushonga handina kubata. Handisi kutaura zvemuteuro pano. Mushonga handina kubata chokwadi. Inzwa mhofu. Ega ndikutsanangurire ndichiti iwewe ukabva pano nhasi uno ndikatsikira mukati memba yako ndikatsikira pakati peruwanze rwako ndikaona midzi unoti ndoti ndiani? Iri pakati pechivanze. Ndati ndikasvika ndikaona pakati peruwanze pako paine mushonga. Ndikasvika ndikaona mukati medumba rako riine mushonga ndoti ndiani? Imbopindurai mubvunzo. Sekuru vakauya pamusha penyu paruvanze penyu vakaona mushonga, vakapinda mumba menyu vakaona mushonga, vanoti ndiani? Hongu mapindura. Ndiyako. Inini ndiri kukubvunza kuti shoko randatanga kubvunza pekutanga ndimba adaira zvakanaka. Hongu changamire. Ndikamuti iwe wakafamba mafambiro ako awaiita uchitsvaga upenyu hwani hwako. Uchipinda mudzin'anga dzako uchipinda pawaipinda uchiti utsvage kubatsirwa. Ndiro. Akati chii? Ichokwadi. Nhaiwe mwana, baba wandidaira kuti ipe kutanga. Wati chokwadi. Saka nhasi zvakuita sei? Nekuti ndazotaura zvazvakushanda. Handisi kuzviramba asi kuti handichaziva kuti ndakabata zvipi kana kuti zvipi nokuti mushonga chaiwo kuti ndakabata mushonga. Ndati hauna kubvira wabata mishonga here kukura kwako kusvika pari nhasi? Ah, mushonga babangu vacho vapenyu vainga. Ndati hauna kubvira wabata here mushonga kubva uchikura kusvika pari nhasi iwewe pacha? Mushonga wandakabata ndowandakapuwa nomubereki wangu kuti kunzi uite sei? Ndiwe rake kubasa tichinda kunotsvaka basa. Eh, auyo ndo zvechokwadi tese mumba imomo taingopuwa zvinhu zvakafanana. Eh, kazi ndo chokwadi chandinotaura. Vakomana vangu vazukuru vanondinakisa. Iwe chikomana, ndiani baba? Ndibaba. Ndibaba. Waona shoko repakati apa rawabva kudaira kuti handina kumbobvira ndabata mushonga. Asi pekutanga wanga wabvuma. Pakati apa wakati handina kubata. Kake chitatu wakati ndakapiwa nababa. Ndizvo. Munhu akaita sei? Aiwa, ndoda kunyatsotsanangurirwa. Aiwa, mira, ndombobvunza mwana, munhu akaita sei? Mhinduro yenyu iri trick, handisi ati Hanzi mhinduro yenyu iri kundirasisa sekuru. Munhu akaita sei wekuti pekutanga abvuma, kechitatu oramba, kechina kuti ndakazopiwa nababa? Hapana chokwadi chiri straight. Havana kuvimbisika kwakazara. Zvadaro muzukuru, ini ndiri kutaura kuti iwewo une mishonga wawakabata wakupandukira mhuri mukati memusha, ndipo saka vanhu vari kukunongedza iwe ukati a chokwadi vanhu vari kundinongedza, ndizvo? Ah, ipapapo kutaura chokwadi changu ka, kunongedza kwandiri kutaura ndiko kuti paukama tinongogara takangonongedzwa, takangonongedzana. Kunongedzana kwandiri. Ini handisi hama yako, ndiri kukunongedza ndiri hama yako here? Mhofu, hama dzenyu dziri kukunongedza here kuti makaipa? Ah, havasi kunongedza kuti ndakaipa. Saka changamire varasika ka? Handiti? Iwewe uri kunongedzwa kunzi wakadii? Pamusoro pemhuri yangu. Kuti Kuti chii? chii? Mhuri yangu vanoona fanika iri kuita zvinhu kwazvo, ivo vaine zvavanotoita. Kana kwandiriwo futi ndiri munhu ndotoriwo futi Imi mhofu, pafomu. mhofu, muri kuti vari kukunongedza kuti ende mhuri iri kuita zvinhu zvakanaka, ndokunongedzwa here? Ndo matauriro avari kuita ivo. Saka neniwo wacho futi ka. Aiwa, mira, iwe uri kutaura here kuti mwana wako akaitwa chakanaka vanongonongedza badzi kuti aita chakanaka chete, vasina kutaura kuti aita chakanaka nekuda kwei? Ah, matauriro anoitika mukati memusha haaperi. Ndoda kumanzwa nekuti indataura hangu, ndoda kumanzwa iwayo. Eh, anotaurika sei? Eh, zviripo zvokuti ininiwo wacho ipo panapa ndinotoriwo murwere. Aiwa, zveurwere imbomirai. Ndakutsanangura. Zveurwere imbomirai, ndati vanokunongedza vachiti chii? Ine magariro emusha akadini? Mhuri yangu, mhuri yangu ndo yavane vachinongedzera inini kuti ndiri kuchengetwa nemhuri yangu, asi iyo mhuri iri kutambudzika. Oo, mune muchinongedza kuti muri kuchengetwa nemhuri. Ehe. Muri kuchengetwa nemhuri ipi yandiri kuona iri kuita chakanaka? Ndo zvandiri kureva kuti inini mhuri yacho ine isiri kugarwa futi. Alright, iwewe hama dzako dzinewo mabatiro ako adzinoita. Iwewe une wakowo mushonga wakashata wawakabata. Ah, kwete. Unogoramba sei? Ah, kwete, handambobata mushonga. Icho ndo chinonzi chokwadi, mushonga handambobata. Asi kuti zvandataura ndezvekuti baba vangu vacho vapenyu kare ndichimukomana. Aiwa, unambondinzwa ndichiti makatanga muzvinhu zvandiri kutaura asi zvanasi vakazvibata imi musati maberekwa. Hauna kundinzwa ndichitaura? Ah, Naiwa. Asi kana baba Alright, baba vako wasati wa iwe usati waberekwa, usati wabereka vana vako ava, uchiri mukomana. Andizvo? Baba vako pavakanga vachipa mushonga, vakanga vachipa padombo here kana kuti pamuti? Ndanimbobvunzwa ipapo. Baba vangu vaitove n'anga huru kwazvo. Waipa ani neun'anga huru? Chero munhu anenge angosvikapo aingopuhwa mushonga. Aiwa, wati tese isusu mumba takapiwa. Mukoma wangu, kubva pamukoma wangu kusvika pane wekupedzisira. Zvino Taibuda. iwewe zvawakapiwa mushonga wandiri kutaura pano, iwe uchiti hauna kuupiwa, wozoti baba vangu wakandipa. Saka tiri kusvika Handisatombozvikwa uriwe twaive tubhodhoro twaiswa mafuta patakangopinda basa harina mbozo. Saka tubhodhorotwo, kana ndakurewa nezvatwo nhasi, woti kwete, hana kubata mushonga. Handitambudziri kwaturi. Pamusoro ipo, munoziva kuti chii? Mauya kuti mubatsirwa, nditi ndimakato mwana wenyu ndiye akanditsvaka kuti abatsirwe. Handiti kuti mirai, mwana wenyu ndiye akanditsvaka achiti ndine dambudziko, ndoda kuti tibatsirwe. Handisi- Mirai, mirai, mwana wenyu ndiye akanditsvaka kuti ane dambudziko kuti mubatsirwe semhuri, handiti? Handiti kuti sekuru varamba vachikumanikidzai, nekuti zvinozonyorwa pamberi apo vanenge vachiti sekuru vaimanikidza munhu airamba. Mapanzwa? Kana, Ndinozvinzwa. kana muchiona kuti sekuru vari kukumanikidzai nyaya dzemushonga idzi, ibvai mati sekuru zvamuri kutaura hazvisizvo, dare roperera panapa, mosumuka modzokera. Handiri kusvibisa zita rangu nerasekuru nezvinhu zvamunenge muchiziva, muchiudzwa kunzi mhofu makadai moramba, mhofu makadai mozoti papai. Ndizvozvo, mirai nechinhu chimwe chete kana muchida kubatsirwa. Kana musingadi ka, topedza dare Zvandada iri. kutaura izvi. Handiti nokuti munotitukisa vanhu imi pamberi apo, chinzi sei muri kumanikidza munhu anenge achiramba? Ngavachitsanangurawo, asi ini ndandazvishaya kuti Vanotsanangura chii chamuri kuramba? Aiwa, zvokuti mhuri yangu idi. Aa, nomira zvemhuri yenyu vakanangana nemi. Ndibatsire. Mirai mhofu. Ndibatsire. Vakanangana nemi. Kana imi musina kubata mushonga sekutaura kwamaita, dare roperera pano, mosumuka moenda, nekuti vari kuti mishonga yenyu ndo ine chekuita nechi nezvekuita mukati memhuri menyu. Asi kana maramba makatsika kuti changamire muri kunyepa, topedzera dare pano, nekuti hatisina kuramba tichitukwa nevanhu chinzi munomanikidzire munhu anenge achiramba. Saka aiwa, ndakubvunza hangu kuti saka todii? Pachii? Mhuri yangu kuti iitewo zvakanaka nekuti Aiwa, hatitangire ipapo. Aiwa. Ini ndatangira pakuti baba mune mushonga wamakabata musati makura imi, musati mabereka mhuri dzenyu idzi. Ndoimba nzeve dzenyu idzi dzinonzwa, idzi dzinonzwa. Imimi mune zvamakabata musati maita sei? Ndisati ndaroora. Mhinduro yenyu yamaifanira kundidzosera: sekuru, mushonga uyu ndakaubata chiuzii, uyezve uri kubata basa ripi? Handokupumuka kandoda kubatsirwa. Handiti munozviona madaro? Hongu, ehe, mushonga makaubata makare, asi nhasi uno wakupandukira mhuri mukati memusha. Mushonga warake munoziva here? Ndakagwenzi racho handirizivi, taingopuhwa tutubidzi toisi. Mabatiro awo aunozoita zuva remangwana munoziva? Aiwa, hapana zvandandichiziva. Saka inini kana ndakukuudzai munorambira papi? Aiwa, hapana zvandandichiziva kuti Ko kana kuti ndakutaurirai kuti imi makabata mushonga, motaura kuti hamuna, muchiziva kuti makamboubata, munorambira papi? Aiwa, hachinditsanangura. Ngatidzokedzanei mupfungwa. Ndizvozvo. Kana muri kuda zvepano ngatidzokedzanei mupfungwa. Kana maona kuti pfungwa dzenyu imimi dzinozvitongera kuti baba vangu havanganipi mushonga wakaipa, pamwe baba wenyu vakatosiya varombesa vanhu vakawanda munyika muno. Ndaubata sei mushonga iwoyo? Kwamabva ina handikuzivi, kwamunogara ina handikuzivi, Robert angoti auyawo nevanhu handizivi, asi munhu ukada kundirambira chinhu chandiri kuziva iwewo chauri kuziva ndipo paya patinozotukwa nevanhu nekuti takukakavadzana eh. nekuti vanhu vanenge vachiti munhu ari kuramba saka vari kumumanikidzira saka ngatidare ngaripere kuti kana munhu aramba changamire topedzera ipapo vanodzokera kumba aiwa ndakuda kunzwa zvavo eh. kubatsirwa muedzi nekuda kumbodiko hmm, chinditsanangurira yangu kuti zvino ndochidii kuda kumbodiniko mufu Munhu kana wakatora kagwenzi kadiki diki kudai ukasvika kana pane muprofita ukauzonzi baba kagwenzi kamakabata kakashata ungadire here kuzoramba kuti aa ah, hakana ba ah, ndakaziva seiwo inini ndega ndiri panai mwana ndakazivawo sei kuti kakaipa Ah, ndimoona zvatisika ndanga ndichizivawo here kuti pawakapiwa mushonga nababa wavo nezera rava ariri nezera rine homwe yangu handiti mwana wavo chai ndako ndanga ndiripo here mukazoona takutukiwa nevanhu kutukwa nevanhu vane nharo dzinenge dzababa wako idzi eh. nharo dzavo dzavanenge vachiita hadziponesi ndoda kutanga zvavo ndapedza zvavo ndopinda mune ukama vanenge vakundidamburira panzira Ndoda kukuudzai futi pamberi ipapa zviri kuitika muukama hwenyu hushereketwa huri kupinda futi mukati memusha wenyu uyu. Asi ndinotanga kwavari kuti ivo kuchena kwavo kwakadii. Ndovaudza kuti aiwa sekuru apa makatiresvei apa ngapachenurwe. Haisi mhosva kaiya. Ini ndaa ndichivedza kuvatsanangurira kuti aiwa baba mishonga wamakabata imimi musati maabereka mhuri idzi. Wakaipa. Nhasi waakupota uchipandukira mhuri mukati memusha. Asi zvadaro zvakadaro zvinochenurwa zvinopera. Asi vamwe venyu vamakaberekwa navo vari mukati memusha, kune vamwe vasiri kuda chakanaka mukati memhuri dzekwenyu, vari kusimudzazve hondo ichipinda mukati memusha wenyu. Muri kurinzwa? Hatisaa kuwirirana. Koma muda kumbodzamba dzamba babe. Ini handina nguva yekutambisa nekuti panze apa ndini ndakamirirwa nevazhinji vari kuda inini, vari kuda zvepano, vari kuda kupona kwete munhu anoda kupona kuti rimwe gumbo riri uku ada kupona rimwe riri kuti a zvimwe ndicharamba zvimwe aiwa zvamusingazivi kwete ndiwo mhinduro yepano zvamusingazive kwete zvamunoziva hongu Munoziva chero imimi vanhu vakakuona iso nemibvunzo yandanga ndichikupai muchiti hongu moti kwete moti hee ndakapiwa nababa moti hongu moti kwete vanoti kuti handina kubata kana mushonga muupenyu wangu mobva madzoka moti handina kubvira ndabata mushonga muupenyu wangu ah. vanongoti amudhara uyu chete achembera zvisizvo Aiwa, nyaya yanga iri pakuti wakabata mushonga. Handiti maona kuti pandakutaurira kuti makabata mushonga maiti hongu changamire enderai mberi wosiya ndichirasika handizvo kana ndiri munhu anorasika ndava nekuti maziso angu aya munhu asati apinda muno munda tichii muno pane munhu ari panze apa akabata mushonga wakaipa panze murume ari panze kana aenda zvinzwa ndazvitaura ndakagara muno toripo ipapa mai ava vachibuda apa vanga vari muno mumatare hmm. Ndikati rega ndimutaurire asi haisi mhosva. Makare taiziva kuti munhu anoshandirawo basa ari kudawo basa woti regai ndipihwo kamushonga nen'anga handizvo regai ndiwanewo basa regai ndiwanewo raki asi ndipo patiri kutaura kuti raki renyi iri ranga risiri raki badzi rakazopanduka rine zvaraakuita mukati memusha nhasi hama dzamuri kutaura idzi dzine mamwe maonero nemafungiro nekuona kuti uyu ane mutwa kitwa akaita asi ivo vanoitwawo rubanzwa shava muri sekuru vangu chaizvo asi nhasi mama akuda kunditi gumbure zvishoma shoma asi ndiro zamu randakayamwa chaizvo chaizvo ini kwana sekuru vangu ndoziva kuchiita hwachokwadi kwete kuti munhu chokwadi robert aripo pachivhitivhiti kudai omboti ehe ndakaubata. Aiwa, ndakapiwa nababa. Aiwa, handina kubvira ndabata mushonga. Aiwa, handina kubvira ndashandisa mushonga. Aiwa, ndaishandisa munamato. Ah! Eh. Munosekwa nevanhu. Kwakuri kuedza kutsanangura mazivire anga ndichiita wangu. Ah, Maziva apa muri avamuchiita. muri mupostori Aiwa, handisi mupostori. hamusisiri mupostori Mazivire amamuchiita ka kuti mushonga hawesi wakanaka. Handasingazivi kuti ndozvauri. Ko kana wasvika pano wakuudzwa kunzi mishonga yako wawakabata iwe hauna kujeka. Woramba futi kuti aiwa wakachena ndiwe wakauchera. Mazonditsanangurira wani. Manditsanangurira. Aiwa mofu, tiri kutandara dzimwe nguva tinotadza kunzwanana. Pamwe pacho tinogona kukakavadzana pasina nyaya, asi tichida kuti nyaya iswatuke. Ndo zvatiri kutsvaka. Ehongo, nyaya iswatuke, chese chinhu chiswatuke mukati memhuri dzako. Ndo zvatiri kutsvaka. Mhuri yako mhuri yako, kupona kwemhuri yako kupona kwemhuri yako, kufara kwevana vako ava kufara kwako, Ndinotenda. kushorwa kwavo kushorwa kwangu, nekuti vanenge vabva nemumaoko mangu. Ini ndichiziva kuti apa ndo pakaresveka apa, ndobva ndati mhofu pakanaka. Ndinotenda. Mangwana podzoka paipa, munoshoresa ini naRobert tiri vaviri Ndinotenda. kuti makatiendesa kunhu kusingaponwe, nekuti hatina kubisa ba. Ndinotenda. Pane mhepo isingadi chakanaka. Ndinotenda. Kuri kunzive ukama hwako muzukuru, varimo vane makona mukati memusha wako, varipo vanotumira mhepo mukati memhuri dzekwa kuti dziite marumbi. Ndinotenda. Variko vanotumira utenda chaihwo chaihwo, zvichibatanidzana newe nemaitiro avakaita pamwe chete, nekuti anga asina kudii kuchena. Ndinoziva chero rundurukwana ndakagara neuyu haangazivi kuti gwenzi rangu iri ndikamupa rinoitei zuva remangwana, asi anotozozviziva kuburikidza kunge afamba akuzonzi i kuimi makabata gwenzi rakaipa kudai ngei. Ndinotenda. Kumusha kwababa vako ndepiwe? Ndokwakari patiri kubva kwaGasara pacho nechipamusoro. Dzinza ravo vakabva nepi? Dzinza ravo ivo vachitsanangura vanoti vakabva nekwaNyashani. Nekwanyashana. Zvariri dzinza rakabva nekwanyashana, uye natateguru vanga vari mumusha menyu, handizvo? Chivanhu chichibatiwa mukati memusha wenyu muchiona, handiro? Pamaiona izvozvo chivanhu chibatiwa mukati memusha wenyu, makazoziva here kuti a chikaranga chedu chakachena kusvika papi? Ah, kwete, hatina kuzoziva izvozvo. Makati tiri kubatsirwa, ende zvechokwadi makayambuka panguva ipi? Iyoyo. Makayambuka mukabereka mhuri dzenyu idzi, nanhasi dzipenyu, makatodzichengeta idzi, ndizvo? Ndinotenda. Asi pazuva ranhasi paakuchibuda nhoroondo dzakaita sedzidzi idzi Ndinotenda. kuti imwe midzi neimwe midzi yamaibatiswa imi muchishandisa haina kuchena, neimwe yakubatsira kuparadza chinobatiwa nemhuri mukati memaoko nekudzungaidza vana. Ndinotenda. Ini nhasi ndichikutaurirai kudai mhofu, handigoni kurapa mwana wenyu kana imi kana vana venyu vese kuvabatsira nenhema kana kuvasunungura nenhau dzekudini dzekupotererana. Ngatitaurirane chokwadi. Tichinge taudzana chokwadi mhofu, taakubata basa iri. Ndinotenda. Iwewe nemwana wako uchitoziva kuti sekuru vari kutibatsira basa rakati. Ndinotenda. Nekubvuma, munhu anobvuma nekupona kwake, mwoyo wake ndiwo unomutaurira kuti ndinopona. Ndinotenda. Ina handife ndakakutaurira zvinhu zvandisingazivi. Ukaona ndichitobvunza munhu chinhu chandiri kukubvunza iwe, ndiri kuziva kuti chakaitika. Ndinotenda. Zvimwe ungakanganwa kuti zvakaitika musi upi, asi mishonga mhofu makakura muchiibata. Ndinotenda. Upenyu hwenyu makakura muchiidini, mukazopedzisira zvenyu maakuzomboendawo kumuprofita muchinzvenga, asi mishonga ndo yamakararama nayo. Izwi rangu rekutanga handirekere kuzvitaura baRobert, ndoramba ndichirireva. Pavaibatsirwa vaiti vari kubatsirwa zvinhu zvakanaka, chokwadi panguva iyo zvakavaindikira, asi pari nhasi neimwe pakati peimwe mishonga iyoyo pane yaakushanda zvinhu zvisiri izvo. Ndipo ndakubvunzisisai kuti hama dzenyu dziri kukunongedzai kuti chii, mukati dziri kundinongedza kuti vana vangu vane rugare asi ndiri kutambudzika. Aiwa, aiwa, aiwa. Kunongedza rudzii? Aiwa, vari kuziva chavari kutaura. Vanhu mazuva ano shava vaakufamba. Vafamba vakasvika vakakubata havachagoni kuwirirana newe. Chero mwana wako chaiyo dai anga auya ega. Ndomuudza kuti mishonga yakabatiwa nababa wako ndiye akukonzera izvi. Anokuda here mwana? Ah, zvizoiti. Nhai mwana iwe unovada here baba? Ah, kwete. Zvizoiti. Uri wega handizvo? Ndakutaurira mashoko iwaya ndisina kuzokuudza kuti zvinopona sei asi nokukuudza kuti baba wako nehama dzavo nekuti ndo zvitorimo mukati memusha iwoyo. Hatitangi kutsvaga dambudziko kumba kwanga ananisa ndatanga ndatarisa kuti baba wako wakachena kusvika papi. Ehe vamwe variko vari kupindirawo mukati memusha variko vane zvavo. Asi baba vako mashandisiro avaiita mishonga yavo vaiti vari kunatsa upenyu hwekwavo. Asi nditarisire zvakaita hanzvadzi dzako mukati memusha. Kuti pane ari kuita zvakanaka. Havasi kunetsekana nedzimba. Vamwe havasi kupiwa vana vachidzoka pamusha. Zvino ndiriko here kumba kwenyu ndinogara nemi? Handigari nemi. Asi kwangu kuuya kuzobatsira kuti horaiti pamusha paita dambudziko regai nditore apa ndibvise tsvina iyi vana vorarama zvakanaka mukwanisewo kuzovachengeta baba wenyu. Saka kana vanasikana vachidzoka vakomana pasina chinobatika muupenyu baba vako chavari kunongedzerwa kuti vakagarika chii newe mufundisi Bvunzawo ipapo. Ah, ipapo Panzvenga ka. Aiwa apa taura neni zvako baba havapo ndati kana imimi hanzvadzi dzichidzoka kumusha imimi mabasa pasina chinobatika baba vako chavari kunongedzerwa chii vagere mushe papi hapana handiti mazuva Ndipo pandaramba kuti baba vako vanzvengana nechokwadi. Oh. Chekuti ivo vataure kuti vamwe vangu abi angu ari kundinongedza kuti ndoshereketa hazvigoni. Irai vanongedze kuti vana vangu vari kuona kunge vakagarika. Ivo vachitaura murume iwoyo ndiri kuona kuti vana vavo vari kutambudzika. Ini ndiri kutokutaurirai riri mberi kutokuonerai kuti aa hama dzenyu dzinokunongedzai mhaka yekuti munochereketa. Mukabata gona mombe kakatenda akanasaka kana kamudzi kakadaiwo urikuona mwana kwako ukanga wapinda pan'anga inorombesa kana n'anga inokupa zvinhu zvinopanduka aka kanochinja kuita sababa wako aka kana seveso aka kana kabata kana kuchinja kuita nyoka mukwesva wenyoka uneziso rinenge remunhu aka hazvirevi kuti zvavashandisa mushonga uyu ukaurasa zvapera zvinoramba zvichitenderera zviri pai nekuti chakashandiswa neropa rani renyu saka chicharamba chichingodini chichiita matambudziko mukati memusha matambudziko mukati memusha pakana vamwe vanobudawo kakuti nzve vadzokonzwonza ipapa ungadiwe here nehama Saka mhofu ka nhau yatiri kukurukura pana inhau isingadi kupedza nguva. Imi makabata mishonga yanga isingadi chakanaka mumhuri, imi muchiti muri kubata zvinhu zvakanaka, asi nhasi uno zvinhu zvenyu zvakupandukirai. Handisi kuziva kuti nemi omega hamusi kuzviona kana kuti muri kuzviona kana kuti makanyarara, izvo motenderwa kupupura chokwadi. Mapupura chokwadi chenyu munobvei? Ah, kutambudzika kwamuri ndiri kuzviona. Ndiri kuzviona. Muri kutiwo imimi mupfungwa dzenyu. Asi kutondirwadzawo. Zviri kukurwadzai. Hamunawo fungiro here kuti pada mishonga iya yataibatiswa iya pada chii? Ah, izvozvo hazvina mbopinda mumusoro ndosaka tafamba kudai kuti ndinzwewo kuti chii chiri kukanganisa mhuri yangu kurarama kwakanaka. Izvozvozvo chero musina kufamba pano kutanga here kufamba naye mwana? Ah, ndozvandambotaura wani kuti ndaimboendawo zvedu kumadzibaba tichingobatsirwa kutsvaga kubatsirwa. Asi kutsvaga kubatsirwa kwacho nyaya dzadzisingabude here? Dziri kuramba dziri. Dziri kuramba dziri pai? Dziri kuramba dzichingova mukati memuviri. Saka ini mungati ndakakuvenga here? Dai Robert Gamo nyaya iyi. Ndimbosvuta, ndimbosvuta. Ndimbosvuta. Rega timbonzwa. Aiwa mufi takufamba nemi zvakanaka baba. Makuzviona? Munobatsirikawo zvakadii? Aimbogamawo ndimbosvuta mufi. Handiti. Ndima bhabhoera mhofu mudiki. Matambudziko akamira sei? Ndima kanditsvaka. Kuma Robert hauna kumira mushe. Ndichifunga kumashure uku ndakambosangana netsaona ndiri kuJoburg. Ndobva ndauya kumba ndikati ngatimbofambai, but hazvina kuzobudirira because vana baba vese vari vamwe vairi vakashaika, vakaramba kuti tifambe. Ndobva ndadzokera, ndogara ndonga 4 months, ndobva ndapindana futi netsaona futi. Mandadzoka futi same, hapana chakabudirira. Then ndichingori Joburg izvino izvi nanhasi. But ndatoona kuti kudzokera kwacho hakuna zvakunobatsira kana ndisina zvandadi zvandabatsirikana nazvo. Ndakabirwa mota, ndikasara nemakii. Basa ndinosevenza, hakuna zvinobuda. Vamwe vanotori nemari dzangu, ndapedza kushanda hadzibudi mari dzacho. Matsaona, matsaona hazvina kana netsarukano. Mwana anga ndazo kubva kwandakaita kuSouth Africa kwaya kuno, ndatisina kana tarisi yekuti ndiri kuuya because mukadzi anga atosanouya. Nditiwo kamari katinako chingama zvakamira sei? Then ndandazoitawo zvandindaita, ndozotera ndatozotengesa TV. Ndanzwa kuti mwana akuto brains ake asisiri. Akurasika njere. Yeah, so ndopandakazotengesa TV kundiye kunosviko. Ndopandaka ndangorara ka1, ndopandapfuurira, ndopandakazobata ipapa. Handiti? Yeah, so hapana chekuti ndoti ndonongedzera kuti ichi chakanaka. Handiti? Usati inini wanditsvaga, iwewe semurume wakambozvitsvagawo? Ndiri kuJoburg ndaifamba. Ndichifamba, chokwadi chakanaka baba, handambobvira ndambonzi vane chavakaita. But mufamily maingonzi mune vane zvavakaita, ende mune vari kuda kuona kubudirira kwavo. So zvakaramba zvichingodi zvichingoenderera mberi, ndichingofambawo, zvichingoita zvichingodaro, kuzosvika ndasvika panhasi pano pandiri. Handiti? Zvinokudzwa zvino zvawasvika pano, mwanangu. Ini ndinotaura kuti munzwa kana uchitomborwa unorwadza. Ukabayiwa nemunzwa pasi petsoka, munhu achakubvisa munzwa iwoyo unodini? Unorwadza. Hongu, mune ukama hwababa ava, kune vane ruoko pazviri, asi ivo baba wenyu ava vane ruoko pazviri mhaka nekubudikidza kwemishonga yavaidini. Nhasi ndo yakukonzerazve kubatsira kuti inge ichiyedzera kutambudza chii. Ini handiregere kuritaura nyangwe zuva rikadii, nekuti ndinoda kuti ndibise tsvina iyoyo. Vari kukuitira chakaipo mukati memhuri dzababa vako, chokwadi ndinokutaurira muzukuru, iwe ndiwanda kutozoudza iwe, ndinodzorera kwazvinobva. Dai ndiine munhu ane mwoyo woutsinye, baba vako ingadai ndisina kuvaudza kuti baba mune mishonga yamaibata. Ndaikuti muzukuru, dzorera kune wese ane ruoko muupenyu hwehama dzako dzese nekuberekwa. Unoziva here kuti baba vako vaibatwa nazvo? Waipindira pamishonga ipi yavakabata makare? Muzoona muti, "Ah, takabva kwasekuru tese, tikadzorera tiina baba. Ko nhasi baba wasangana nairi sei?" Zvino ini zvavauya kudaiwo, ndichavati vese here kana kuti ivo ndaakuvati chenurwai? Wochenurwa ka. Chandinotenda ndechekuti handiti vabvuma kufamba? Zvinotendwa izvozvo, vane rudo, vane rudo. Zvavabvuma kufamba izvozvo rudo. Vamwe havabvumi, vamwe vanoramba, asi ivo nehama dzavo vane kusviba kwani. Hama dzavo dzisipo ndoziva zvekuita nadzo, mukomana. Handiti kune akakuvavarira kuti uite sauna? Inonetsa here sauna kugadzira kune mumwe? Handiti iri kudzokera kwawanga wagadzira? Handiti wanga wakati uyu ndiye aite sauna? Ndiye wanga wakati uyu aite urwere? Zveurwere ndazvitaura kare kaizvo, zveurombe ihwohwu ndazvitaura kare kaizvo. Zvino zvinonetsa here kudzorera kune muridzi wazvo? Kwete. Asi ndichakamura kuna baba wako nekuti wauya nawo, tiri kutaura nawo tiri pano. Baba vako, sezvo tiri kuwirirana kudai kuti aya mishonga zvokwadi yakaipa, hapana pandichavapinzira pakudzorera, asi vasipo ndine hondo. Vasipo. Asipo ndine urombo nekuti ndichakuratidza simba rangu. Ndinoda kuti murarame zvakanaka semhuri yekwaNashava. Muchiverengawo mukati medzimba kuti mhuri yekwanhingi. Vane vamwe vanodya vachiguta zvimwe vachipfachura zvimwe vachipanerera. Asi nekuda kwemadhara iwaya aya nechembere idzi mazuva ano zvatosangana nevana vadiki nevana vadiki hazvichanzwisisiki. Zvino mishonga yakabatwa nababa wako haisi yanhasi muzukuru. Ndabvira kare ndichitaura ndeyekare. Asi yakaramba ichirarama iri pai. Mushonga hauori mufu. Kana wanga uine chinangwa chawo hauite sei? Hauori. Chero ukati nhasi ndashandisa mabhojera mabhojera, mufu makashandisa mabhojera akawanda. Manzwa? Chero kudiwa chaiko nemadzimai mhofu maidiwa. Hameno mazuva ano timuchiri kudiwa. Maidiwa. Mushonga wakadzi chaiwo makaushandisa. Mukubanzwa. Makashandisa mushonga wewakadzi kuti mudiwe. Mwanangu. Unzwa izvo yandikutaura nababa wako. Handidi kuti uende pan'anga uchikumbira mushonga wewakadzi. Usakumbire mushonga wevakadzi, usakumbire mushonga woraki pan'anga. Uri kubanzwa? Ndati n'anga hana kuti svikiro. Svikiro nen'anga zvinhu zvakasiyana. N'anga rino kusvika kuti muzukuru wavingei. Uda chakati o. Oh. Inini ndiri svikiro. Ndinotosvika kuti handigoni kutaura homwe, homwe iri yoga haigoni kuzviona zvese izvo. Ndinosvika ndoga munhu wemhepo. Ndonzvika ariko kakumi nemusi wemuriwo wendwedzimba. Ndinosvika ndoga. Ndokurevera. Mwanangu apa wakabata. Mwanangu wakabata. Zvino mhofu pakutanga vamboita uchenjeri. Havana kuziva kuti munhu wakutaura nawo ka. Ndinovaudza mazita emishonga yese yavaibata. Saiba pandiri kubva kuvaudza kuti vaibata mishonga yevasikana. Mushonga wevasikana kana uchinge waubata, kana uchinge wakupanduka unonongedzerwa nemadzimai emuraini kuti vane mbobo uri kuzvinzwa here? Ndosaka ndiri kukurambira. Ah, ndazoona changamire. Ndofunga mhofu pavati patati konanei ndepekuti ivo pfungwa dzavo semunhu mukuru vafunga kuti ndaakunangwa huroyi kuti ini ndakaenda pan'anga ndakanoromba handi ndizvo mofu saka vakati a ah, kusvikirira kuti chiko kunge ini ndakaenda kunoromba asi ndinotenda nekuti nekuzotaura nyaya yacho nekudzika dzika nekuzotsanangura kwamakuita kuti mishonga yatinopiwa tiri majaya iyi mm-hmm. eh, inozotiwo pamberi apo inozoneta yotanga kushanda mamwe mabasa asiriwo asi panguva iyoyo asi haisi yese asi panguva iyoyo inogona kunge yakakushandirai basa racho iroro hati mavanzisisa kamu kuti iwe unyatsonzwisisa mm. pana ndichitaura pakutanga paya paya pamushonga wekutanga ndikapinda pamushonga wechipiri wemadzimai ndichiti aiwa mhofu maidiwa mm. kati aiwa chaizvo asi mazuva ano handichadini handichadi ndikati mhofu muchiri kudiwa here mazuva ano kati a kana haa mazuva ano aiwa ndichatodiwa ndikati aiwa zvemhofu makashandisa kamushonga wemadzimai yekudiwa nechinyi nemadzimai ukati ha ichocho ichokwadi asi ndinokutaura ndichiti mushonga wevakadzi wekudiwa nevakadzi ukadiwa ukadiwa uchiita mhanza uchiita mhanza uchiita mhanza uchiita mhanza unozopedzisira waakuchinja ndichakupa nguva yekufunga ndizokubvunza mumwe mubvunzo unopedzisira mushonga iwo waakuchinja waakuchiita madzimai ausina kupfimba ndiyo mhedzisiro yemushonga wekudiwa nemadzimai mofu vadiki muri kuzvinzwa zvandiri kurairai nhasi muri kuzvinzwa Musafe makazviita zvinonzi panorangwa kana panorayirwa mwana wamambo neveteerera. Hongu mauya mune dambudziko asi ndiripo zvemukuraira. Zvinhu zvandinoziva ini kuti zvinochinja zvakadai. Pamunozonzwa zvakunzi mudhara uyu ane mbovo akatanga achipiwa mushonga wekudiwa nei achinzi haarambwi nemukadzi sezvakaita baba wenyu izvi. Saka nhasi tinopa mhinduro yekuti mushonga uri kuita sei. Mofudairai mega. Ndiri pazvinhu zvandiri kukubvunzai muri kuzviziva ende munozvinzwisisa. Ah, handina kunyatsoziva kuti uri kuita sei kuti uchi kushata nezvandiri kuita. Ndati nhasi tinoti mushonga wakuita sei? Wakukanganisa. Unenge wakukanganisa riri divi ripi rurudzi rwupi? Unenge watobva kudira ndakanga ndichisenzesa iro rakuvhiringa mhuri yangu manje. Rinenge rakudiya. Eh, Rakudzinga mhuri yangu. Ko kwaunenge wakuchiita seya? Kuchivata nevana, kuchivata nevakadzi iwe usina kudini? Pfimba. Wozoona pamwe pacho vanhu vakunongedza "Eh, baba uyu baba vane mbumbu kuchita. Baba uyu baba vane mbumbu. Asi iwewe ukanga uri mumwoyo mako unokukana ukazvinzwa unoti ai ini ndakabata mushonga wekudiwa nevakadzi chete. Ko izvi zvabva nekupi? Ndiwo magumo emushonga iwewe mufu. Kana vana venyu vakakura varairei. Vana vangu musafa makabata mushonga wekudiwa nevakadzi. Unopedzisira maakunzi chero nevana vasikana vakafamba wakunzi unoshandiswa nababa wako. Ndiro changamire. Imi baba madzoka mabvunzwa kunzi "Ih, baba ndozvatanzwa kuti ah ini kukushandisa sei? Mazofamba mozoudzwa kunzi aiwa baba mune mushonga wamakatora wekudiwa nevakadzi. Nhasi mushonga uyu wakungoda wega uchingovata nevanhu. Ndiwo magumo emushonga uyu. Iwo. Ndipo saka ndiri kurayira mufu watouya nhasi. Nevamwe vese. Nevamwe handizivi Eh, nevasi. vari kuona. Kana muchifamba kwatiri kungava kana kumapositori ka kumapositori kuri nani havana izvozvo. Kumadzin'anga uko kana kumamwe masvikiro handizivi mabatiro avo. Eh. Haikona kukumbira mushonga wekudiwa nevakadzi. Unodiwa mufu. Kudiwa bvunzai baba vako madirwa unoitwa. Bvunzai baba vako vanozviziva kuti vanodiwa sei. Tsanangura zvinhu hapana zviripo hazvisi kuita saizvozvo. Asi maidiwa. Ah, dziripo aiwa asi kana taidanana naye zvisiri zvekuti taiziva kuti tiri kudanana nevasikana nekuda kwemushonga aiwa zvazvisimo mupfungwa. Zvazvisimo mupfungwa asi mushonga wakasikana maminawo zvenyu. Iraki rekudiwa nevasikana. Ah. Eh, kaka ndo chokwadi. Nhai, taidika toka taingoti hai iraki rekudika. Taingoziva kuti zvii zviri kuitika ipapo. Eh. Hapana zvaiitika. Makaita vakadzi vangani? Ah, unongonewa. Oh, makaita wani. Handiti. Handiti muri kuona semwana anenge auya kwandiri. Ah, sekuru. Eh, ah, ndikuda mushonga wekudiwa nevakadzi vasikana. Ndivana kuti ah, muzukuru ndinawo. Ndiro. Oh. Ah, adzokera achitonditenda. Hanzi ah, sekuru aiwa zviri kufamba kungodai panzira apa pana anoramba vamwe vanouya vega kudai. Vakadzi. Asi mhedzisiro yazvo ndiyo inonzi mishonga ine miko manzwa sekuru. Eh, ine mhiko iyoyo mishonga yakadaro iyoyo ine mhiko. Ine mhiko. Mishonga yakadaro haina kucheka. Ko mwana mamusirei mhofu adiki? Haasi kufambika naye. Ei, mari ndo dzazoita shoma. Hayi, zvatova nani because akatodzokera kuchikoro. Oh, okay. But asazonyatsova 100%. Handiti. Eh, but zvanani. So mari ndo dzisina kuzonyatsoita zvakanaka ndandingauye nayo. Handiti. Okay. Achera ariko kwanobatsirika. Handiti. Saka nhaurwa yedu hombe hombe tati mukati memusha wenyu mune vanoshirikita vari kushirikitira imi semhuri uyezvowo nemishonga yakabatwa nababa wenyu iri kubatsira vapi. Ipapo. Saka zvakumukwa kuna baba wenyu kuda kusunungura mhuri dzavo vachizoita kuti hama dzavo dzisangane nezvinhu zvinoenderana kuda kwavo. Ava ndanyatsovaudza chokwadi chavo chese ndoimba ndapedza. Vazvipedza vanobva vatipa mubvunzo ndiri pano ndovadaira. Munoti ndaisumukawo here dai kusiri kuti ndiri kurwadziwa nekutambura kwemhuri yangu. Eh, Handaimbosumukazve. Eh, asi kutosumuka kudai kurwadziwa. Handiti. Chokwadi zvinokudzwa, Handiti. kurwadziwa chaiko kurwadziwa. zvinotendwa, Bhoera kure. Aizvo. Eh. zvinotendwa chaizvo. Saka mwana akauya kwamuri akati baba shoko rati tiuye kuHarare. Hongu. Eh. Zvino pari nhasi pamhuri dzenyu ndoimba pane vasipo. Hongu varipo. Pane zvatataura izvi zvekuti midzi yamakabata iyi yakupandukira mhuri yamunozivawo chokwadi kuti iyi ndakaibata iyi ndakaibata pada makatadza kuzoziva kuti ndo zvayakuita mukati memusha pamwe chetewo dzimwe hama dzemukati memusha dzine mapindiro adzaakuita kumhuri dzangu dzichiita matambudziko. Mungatiwo kune vana venyu vasipo zuva ranhasi nekuti uyu haagoni kuzopirikira mazwi ese asi kune vasipo mungatiwo matama enyu kwavari. Ah, ndinongovatsanangurira sekutsanangura kwamaita. Tsanangura ipa vanzwe vega ndiripo neni ndichinzwa handizvo. Tsanangura ipa. Eh, ndinovataura kuti kwatakaenda ivo vanga vachiziva kuti kuno tiri kuuya. Kwatakaenda takabata mushonga wangu ndakasingazivi kuti unozodii unozopanduka plus hama neshamwari dzapindawo mukati imomo futi mumhuri yangu saka zvatakanobata ndizvozvi uye tapedzisira izvozvi Saka imi kumhuri yenyu pamusoro pemashoko angu andataura muri kutiiwo kumhuri yenyu? Ndinoda kubatsirwa chaizvo zvakasimba. Saka ndasimuka kudai chokwadi kutambudzika mwoyo. Ah, ndinozvitenda sha. Chokwadi kutambudzika chaizvo. Wataura Ah, mapedza pachirume. Tambosimudzirana matemo asi ayo. Iwe mhofu mudiki. Unotiwo pamatare atiri kukurukura sezvo uripo semwana mumwe chete aripo pakunzwa matare aya asiri ekuzononzi takazonzwa kuti zvakati zvakati aiwa ipapa apa ndopanoperera zvese. Ah, inini hangu sekuru nekutambura kwandaita so far eh, vanina vangu ndichangovaudza because vanga vachizatuka tingadai tauri takatouya tese but nyaya yehomu ndiyo yazoita shoma ndichangonovapiro kuti zvandakanzwa zvatakafamba nababa tikanobata ndizvo seizvi seizvi nekuvakurudzira kuti sekutaura kwandinoita muchindidzidzisa kuti usazoende kun'anga uchida mishonga yevakadzi vanina vangu vachivachi ndichatongovaudza Mishonga iraka ya nababa vakabata zvavakabata asi hapana zvatichaita sezvo tiri vanhu tichatongovaregera asi chatiri kuda nje kuti tive nekundiso uye zvovaregererei zvimwe zvinoitwa sekusaziva zvimwe mubereki mubereki nyange mubereki akaipa zvinengei asi mubereki wako mubereki wako haufi wakanotora mumwe mubereki pamupasera iyeyu ndiye mubereki wani ende chokwadi muregererei muregererei muise mwoyo yenyu pamwe chete sevana mugone kurwisa hondo iyi ndo yativira neni yatondivirauka neni yatouyawo mumaoko mangu yatondivira sezvo zvavari kubvuma havo kubatsirwa sezvo zvavari kubvuma havo kuti handina kuziva kuti mishonga iyi ndo zvaichaita weduwee mungarambawo makasungira chigumbu kwete ngaichisiya matambo mosvika moudzana udzana mwoyo yenyu yoenda pamwe chete toisa musoro pamwe chete dambudziko roona kupera vasipo vane kamuitiro kakafanana ikaka chakuudza zvekuita mwanangu asi ndichakuudza zvekudini zvekuita nekuti hamusimi makazvikumbira asi kuna baba wenyu vamafamba navo pari nhasi Ndinoti ah, chisi hachieri musi wacharimba asi chinoera. Kwanhasi chaera asi zvachaera toona kuti goho redu toriisa mudura ripi rinoita kuti mbesa dzedu dzisazopfupfunyurwe chikuti vatakudyara gore rinouya tidyare mbesa dzinomera. Ngatidyarei mbesa dzinomera, mbesa dzinobereka vana vaviri vaviri, vatatu vatatu, dzinenge dzakasvika kuti dzakasvodza. Ndichachenura baba vako, iwe ndichakugadzira. Ndida kuona anozobata iwe nemhuri yako futi zvakare. Vobva vachera kakomba kuchema kwapera. Uchadzoka futi pano uine mashoko nekuti kese kandaita iwe nababa wako neni naRobert. Mhosva yese ndeyedu, chakanaka chese ndechedu, zvakaipa chese ndechedu. Wadzoka pano uchange uchinge wakagara magariro awakaita changamiri ndatapanukirwa neupenyu changamiri ndiri kutungamirirwa inini handipe mushonga unopanduka mangwana ndichakwanisa badzi kukubvisirai zvinhu zvese zviri kukunetsai ndigokupinzai mugwara renyika dzimu raana tateguru vekwenyu ndiko kutungamirirai mukati menzira mapanzwa chimhofu ndinokutambirai padare rangu nemaoko maviri tingarwa tigotukana asi mhedzisiro yedu tiri kuvavarira kuti tivake chakadii tingarovana tigovengana asi mhedzisiro yedu tiri kuvavarira tidini Haa nekuti ina handigoni kuramwa. Haa ichocho chigumbu chacho handina. Handiramwi. Nekuti mwana wako akauya akanditsvagira doro rangu ndikamwa pano. Atondiitira zvakanaka. Akauya ikoko akati baba bhurukwa rabvaruka akuitira zvakadii? Asi kana asina chaainacho tese tinodya here? Tofa nenzara tose. Vana vakasaroorwa mumusha ungaita mombe mudanga. Varoora vakanga varwarirwa nevana, vakomana vacho vachishayawo mabasa anooneka. Izvi ndatonzwa nyaya yandatonzwa apa yandandichiti ndichazomubvunza yekuti akabirwa chikurukuru. Anofanira kuchiwana. Ndichabvunza kuti nguva yacho yareba sei asi anofanira kudini? Kuchiwana. Kuchiwana. Kuparara kwepfuma ka Ndipo. Ndinoimba zvinosanganikwa nevana vako muupenyu ndo zvandatanga kutaura pakutanga. Asi zvinhu zvacho zvakati wandisei. Mukukurukura kwedu kudai ngatitsvagei chinhu chinoraramisa vana vedu ava. Musiye mavagadzirira upenyu hwakanaka. Vana nevazukuru varegere kutsutsumwa. Mhuri dzako dzikude dzikuchengete. Ndipo chivavariro changu. Vari kunongedza vaya vachamira kukunongedza. Nekuti chero nehukama hwako nevamwe vana vehumwe hukama hwako vachange vachikuona tichikurukura mazwa atiri kutaura. Haasi makuhwa anofa anogara pasi pehara. Iye mwana wako anozviziva kuti makuhwa atiri kutaura pano haagari pasi pehara. Makuhwa ari kufamba aya. Vachazviziva, vazviziva, vachazviziva kuti ndakakuponesa. Nevaikuvenga vachakuda. Asi vanenge vachiroya mhuri dzako. Avo ndavavimbisa. Kana vachitofamba izvezvi kunotsvakwa zvikwambo zvinenge zvakati kure kunge zvakaita mukadzi uyu. Ngavanozvitsvaka. Ndava nekuti ndatova mumba mavo kare. Ngavanozvitsvaka nekuti ini ndina kunyatsoziva kuti pamuri kuroya vana vevamwe kudai zviri kufambawo sei. Saka munhu ndinoda kuzviona kuti kana zvamumba make zvinonakidza here. Ndizvo. Mukomana hapana kutambudzika. Kana kuswera unongedza munhu uri muroyi aiwa kwete. Kwete, nyarara muromo wako. Ndinoda kunyatsotsvaga mushonga unotsvaga wega pane dambudziko. Nhasi anambokuudza kuti ndinhinga asi uchatsvaga wega pane chii? Mhiko dzandichatara pano dzichakuratidzai mega mauya kuno kuti a ndinhingi. Ndipo saka ndiri kunyatsomuudza kuti ngaafanogadzirira. Nekuti dzangu hadzivhiri. Ngaafanogadzirira. Hadzivhiriki muzukuru. Rega kutambudzwa nezvakadaro. Mishonga iyi unoipiwa geza bvisa mhepo. Svondo rimwe chete haa sekuru ndinotenda ah, zvinenge zvavhurika. Mwedzi unoteera mai wee sekuru zvatanga. Ah, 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 ah. Ai. Inhau yekuti hatisi kudzura mudzi. Ini mukateerera zvandinoreva kuti ita izvo, ita izvo, ita izvo, musha unosara wakachena. Asangana nemhiko dzandiri kuda kuzoita pano ndikutaura baba wako varipo. Taurai kuti ngatifambei kwatakaenda. Auya nekuti vari kuzviziva kare, auya achiti ndadai. Muzive kuti ngatifambei kwatakadii? Asati adii asangana namusika vanhu. Musika vanhu unomuziva? Ndiani? Akuva pasi pevhu. Asangana nemhingo dzatichaita pano kuburikidza nezvavaida kukuita izvi. Kana akauya akati ruregerero, itai aiwa ngatifambei upi. Kana akauya akati aiwa zvinhu ngazvingobuda pachena musha usare wakachena. Mubvunzo wako ndewako mwanangu kundipa kana kundizivisa chero baba wako vachida kundipa mubvunzo makasununguka inini pangu pandinoda kureva ndapareva pana Robert mamwe mazwi ndeangu nemi. Mapanzwa hanzi pane here ane mubvunzo iye zvino kana kuti pandinenge ndaenda inini mozosara makukurukura nachangamire. Pane zvimwe zvatinoziva zvamunogona kutya kubvunza pamhepo saka sekuru vari kuti kana zviripo aiwa manake nekuti muchiri pano asi kana zvapera pari zvino izvi tombofara dare rineri. Eh, sekuru vambobvunza kuti nevanin'ina nevanin'ina vangu tichazoita sei iye zvinezvi manje handizivi ndotangira papi because nekutaura navo hapana taida kuya tese but zvangoitika zvachongolofisatini umwe ndobva atondibloka umwe takatozotukana saka hapana kana communication hapana kutaura hapana kutaura so handitozivi kuti ndoitangira papi nyaya yacho kubva pano Ndiye haisi nyaya muzukuru. Zvinoita muchawirirana. Muchawirirana henyu. Kutadzawo kunzwanana kwenguva ipi? Iyoyo. Muri vana veropa rimwe chete. Hapana kwazvinombosvika. Muchawirirana henyu zvakanaka. Tichawirirana zvakanaka chaizvo. Tichaita kuti sezvo uri mumwe chete ubate basa rese. Kuti watusika akawatsikira mhuri dzese. Uchabata basa rese baba varipo, iwe uripo. Munenge muchipananawo mazano, ini chikupaiwo mazano kuti todai here, katidaiwo kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka pane zvino tombosiirawo baba kuti kana vaine mubvunzo Inini ndingaite mubvunzo upi chandiri kungoda ndechekuti vana vangu vararame. Ndarikambisa kuna Robert indakutomusvuto wangu ndichipedza. Ah, ndo pane nyaya yangu. Handiti ka. Neniwo ndiitewo munhu ndasingazive kuti zvandakabata izvo zvikapandukirawo mhuri izvozvi kutorwadziwa. Unoita munhu. Eh, Zvinoita zvakanaka. Handiti. Eh, saka kana paine vari kushungurudzwawo zvakanyanya kudaro izvo ah, inini kana sekuru vane zvavanoita ngavaitewo zviitira zvitinakire handiti haya ndosaka ndati bhowera kure kusvika kuno harare apunyaira chokwadi handiti ka ndinotenda changamire vanokubatsirai Ndinotenda. nezvimwe zvamunozofunga muchizoti chii munobva mavataurira ipapo nenhuna dzenyu dzese vanokubatsirai ndinotenda handiti ndinotenda tiri kunoku kuuya kuzosunungura mhuri ndizvozvo eh, hakusi kukuti kana ari kwanza apa ngaafanire kuisha mai venyu tinotenda For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.